atibatike zvechopu manheru akanaka mhuri yezimbabwe iko zvino tiri kuuya pano nenyaya yatiri kutambira panapa yase weeknel chivayo pari kunzi ZAAC iri kuti isusu sofa pamainvestigations ataita hatina kana mhosva yatabata iri pana vachivayo. Muri kuziva kuti panyaya iyi yatiri kusangana nayo panguva yatiriko zvinezvi panga pane nyaya dziri kutenderedza musoro panyaya yemukomana yeye nekuti vamwe vake vakatopiwa makore anoyera, umwe akapiwa 12 years umwe akapiwa 15 years. Vanhu vandikutaura nezvavo ndiMike Chimombe naMoses Mpofu, but pane nyaya yavo pakubuda kwazvo pane zita raweeknel chivayo raingopinda richingokwana ipapo. Even zvakaoma kudaro panitori netsamba yatobuda yavakomana Mike Chimombe naMoses Mpofu, iyo inova tsamba iri kutarisirwa kuti ndo tsamba yakakonzeresa kuti vakomana ava vazosungwa nekuti vakange vakudhimanda mari samwe. Iyo mari inova yanga yakatarisirwa kuti imari yemadhira vanga vari kuitirana emapepa emaballot ayaya. Mari iyoyo yakatemesa musoro, yakataudza zvizhinji zvaitaurwa iko zvinezvi. But without wasting much of your time muri yeZimbabwe, munoziva kuti tinenge takawandirwa nezvakawanda zvokuti tifanira kunge takuzivisai muzuva rimwe chete. Tiri kutambira nyaya pari kunzi the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAAC says it has found no evidence linking businessman weeknel chivayo to allegedly fraudulent dealings involving the Zimbabwe Electoral Commission ZAAC, despite months of intense public scrutiny and claims of inflated election procurement contracts. Addressing journalists, ZAAC chairperson Michael Reza said the inquiry, sparked by allegations from businessmen Mike Chimombe and Moses Mpofu, failed to produce any proof of criminal conduct. Reza said both ZAAC and Chivayo categorically denied ever entering a business relationship. ZAAC told us they do not know these people, they have not done any business with them. Ndo shoko riripo. Asi pane tsamba yabuda makuseni paka pakataurwa pachinzoni kana muchiri kurangarira meeting yedu yatakaita muJohannesburg pamwe chete nava Priscilla Chigumba. Zvinhu zvabuda zviri mune tsamba yamuka ichitenderera zvakanyanya muzuva ranhasi. Tatomboya nayo pano tikatotaura nezvayo tsamba iyoyo. Hatisi kuziva kuti zviri kumbonyazofamba sei, because muri yese yeZimbabwe ngeye kutaura kuti kana muchinge masunga vaviri ava zvakakosha kuti mukwanisewo zvekare kuti muende kunosunga avo vatese vakomana avo Moses Mpofu na Mike Chimombe. Ndo nyaya yanga iri kuita se yanga iri kutenderera, nyaya yanga iri kufamba iri kunetsa panapa. Handisi kuziva kuti nyaya yacho iyi muri yeZimbabwe takatarisa kana yave payave apa tichati kudini zvazvo, because agara ashayirwa mhosva kudhara. Asi vanhu vakawanda vari kuda kuti anga achiwandirwa mhosva, asi tinoziva zvinhu zvakawanda because mukomana wacho munhu agara anobuditsa mari, ari kutenga magifts, ari kuita zvakasiyana siyana kune vanhu vemuZimbabwe. Handifungi kuti pane munhu panguva yatiriko zvinezvi angakwanisa kuda kunosumuka kuita zvivindi zvekuti ndainvestigata ndawana something against weeknel chivayo. I don't think kuti zvinokwanisa kunge zvichibatsira kana kuti I don't think kuti zvinokwanisa kushanda panguva yatiri, nekuti muZimbabwe so far ani mari ndiye mukuru. Vanhu vese vane nzara. I'm telling you the truth. Zvandikutaura zvinhu zvekuti tiri kutozviziva tese. Macivil servants ari kupiwa mari dzakadhakwa. Apa takatotambira imwe nyaya yachitonzi even kukanzuruko, vashandi vari kutonzi gore rine Christmas hakuna mari tozokupai after Christmas. Zvinhu zvese zviri kutotaurwa zviri kutemesa vanhu vakawanda musoro kuti saka outcome kuti vanhu vanozorarama sei kana zvinhu zvakadaro munyika. So imagine kuti vanhu ivavo vari palevel rakadaro, vari kutambudzwa zvekusvika palevel rakadaro, vozobuda vakutaurwa kuti zvoni muri kuona vanhu ava vese vamuri kuona ava pane zvese zvavari kuita zvamuri kuona izvi vari kuudzwa kuti zvoni vari investigate nyaya yachivayo, and you think kuti panobuda neanza. Inini ndo maonero andazviitawo kuti ava vanhu ava vanogona kunge vatori right kwakutongochengetawo kufadza mutengi kuti mutengi arapa akadya akaguta. Ndo maonero andakutongoitawo zvinhu izvozvizvi. But muri yeZimbabwe, I don't want to waste much of your time tichikwira chidingina nyaya idzi. Tinogara takaonesana ende tinoramba tichingodzoka tichiudzana zvimwe nezvimwe zvinhu zvinonga zvichiita se zvichiitika. Ndichazouya ndichitaura nemi panguva inoteera tichikuzivisai zvimwe zvinenge zviripo zvinenge zvabuda muchirongwa. But regedzai ndigara ndangoshandisa mukana kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vese vanoda kuregisterwawo makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permit. Mazuva ano zvave nyore. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo dzega shasha vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurira FNB business account. And the good thing about these people kuti hauna need yekutravela kuenda kuma offices avo, no.
unoitirwa uri kwauri ikoko vari kwavari, even over the phone vachingokuudza kuti paroda kutumirwa chakati, taudai so kusvika process yapera. Saka zvinhu zvacho wakungobatsirwa kunge kufona, but make sure kuti this process yezvinhu zvese izvi usati watanga, make sure kuti passport yako iri valid, kana kuti make sure kuti une passport, ndokuti ukwanise kunge uchibatsirikana, uchikwanisa kunge uchiitirwawo plan pane program iyoyi yavari kuita, yavari kubatsira maZimbabweans akawanda kudai.